Ayo, mau apa ini? Gue harus bertahu mana sana ya. Baba ndo pavaperera rwendo rwavo rwakafamba pasi panapa ndo parwaperera. Ndo imba yavo yavanenge vachigara. Amen. Ndo imba yavachagara vakamirira kurira kwehwamanda. Yasvika nguva yekumuswa. Amen. Tinamata timbonamata tichitenda nemba yavo yavachazogara. Haleluya. Baba muzita ramambo Jesu, ndoda kukutendai masikati ano mutsvene. Chandinoziva ndechekuti muri pano. Chandinoziva ndechekuti basa iri ndimi makabata. Ndangokutendai mweya mutsvene neimba yemwana wenyu yaachagara akamirira kumuswa kwevatsvene. Ndoda kukutendai Mwari wenyasha ndichiropafadza. Ndoda kutenda Mwari. Akutenda Mwari masikati ano. Amen. Ndoda kuverenga shoko raMwari zvishoma. Amen. Rikuna First Vakorinde chapter 15.
rutangira pavhesi 35. Asi mumwe ungati, vachauya nemuviri wakaita sei? Iwe benzi, icho chaunodyara hachimeri kana chisina kufa. Chaunodyara haudyari muviri uchavapo, asi tsanga bedzi, kana yamapfunde kana yezvimwe. Asi Mwari unoipa muviri paanoda napo, nembeu imwe neimwe muviri wayo. Amen. Tikanzi tadyara baba seizvozvi. Amen. Umwe achati vachauya nemuviri wakaita sei? Zvatavadyara vakuora. Amen. Umwe anoti saka zvavadyarwa vachazoita sei? Zvichazodii? Amen. Tikanzi iwe benzi, chaunodyara hachimeri kana chisingafi. Harimidzi pavatofa ipapa tikavadyara vachamera. Amen. Tikanzi haudyari muviri uchavapo, haudyari muviri uchavapo. Kana uchidyara chibage, unongodyara tsanga yechibage iri yewhite. Hausi kudyara muviri wayo wegreen uya, uri kudyara tsanga yewhite iyayi. Saka panapa tadyara muviri wababa. Amen. Tikanzi hatidyari muviri uchavapo, asi tsanga bedzi, kana yamapfunde kana yezvimwe. Asi Mwari anozoipa muviri paanoda napo. Haleluya. Tadyara beans, Mwari vanozodzimeresa muviri wavanoda nawo. Tadyara chibage, Mwari vanomeresa muviri pavanoda napo. Tadyara baba seizvezvi vachameresa muviri wavo nepavanoda napo. Haleluya. Kanzi nyama yose haizi nyama imwe, asi imwe ndeyevanhu, imwe inyama yemhuka, imwe inyama yeshiri, imwe ndeyehove. Kune muviri yekudenga nemuviri yenyika. Asi kubwinya kweyekudenga ndokumwe, nekwenyika ndokumwe. Haleluya. Praise the Lord. Zvatavadyara kudai so, vachamuswa nemuviri Mwari paada napo. Amen. Mwari paada napo, zvichienderana kuti tadyara mbeu ipi. Haleluya. Zvichienderana kuti tadyara chibage here kana kuti tadyara beans. That means zvatiri kuita now. Amen. Ndo zvichangoenderana nemamutsirwo auchaita. Haleluya. Mwari vachikupa muviri nepavada napo. Amen. Zvanzi vamwe miviri ndeyekudenga, imwe muviri ndeyenyika. Haleluya. Imwe muviri ndeyekubwinya. Haleluya. Vamwe vachamutsirwa pakubwinya, vamwe vachamutsirwa murufu. Haleluya. Hey, amen. Saka muviri wako uyu wachadyara uyu hazvisi kuperera ipapa. Paya patakatitaura kuti zviri nani ugamuchire Jesu. Haleluya. Zviri nani ugamuchire Jesu. Amen. Nekuti kana wagamuchira Jesu unenge uri imwe mbeu ichazomutswa naMwari nepaanoda napo. Uchamutsirwa mumuviri wekudenga, mumuviri wekubwinya. Haleluya. Ndisingapedze nguva regai nditi hama, tinoita setinotamba, tinoita setinochoka, tinoita setinopedzera vanhu nguva. Haleluya. Mwari vachamutsa muviri wavo nepaanoda napo. Amen. Uyu muviri uchaorera muguva mumataisa umu, but pane muviri uchamuka manje. Haleluya. Mwari vachaupa nepavanoda napo. Saka zviri nani zvako urarame zvakanaka. Nenganchiti zvavo vanotamba ngoma kumakuva zvavo havasi kutombotya. Ndaona mwana wacho achichema akapfugama apa, ndikati zvinongosiyana siyana nekuti hazvisi zvekwavo. Dai zvanga zviri zvekwavo angati achiumburuka nekuchema, but apa ari kuumburuka nemafaro. Haleluya. Asi regai ndingokuudze kuti muviri unomuswa Mwari nepaanoda napo. Ini kuna Mwari kunoendwa imi. Imi Mwari ndiye anomutsa vanhu. Zvakazarurwa 20 verse 11 noti ndakaona chigaro cheushe. Amen. Johana akutaura asisina maziso, but anga akuona nomweya. Patiri kutaura pana patiri kutaura zvomweya. Nekuti nyama yapedza payo, takutaura zvomweya. Saka ndakaona chigaro cheushe, vadiki nevakuru vakamira pachigaro ichocho. Ndikaona nyika ichitiza, ndikaona denga richitiza, pakangosara chigaro. Haleluya. Saka regai ndingoti masikati ano ndichikukurudzira kuti aiwa parufu panonakidza.
Panonakidza, vanochema, vamwe vanouya kuzoona kuti afa ndiani, vanenge vasingatomuzivi. Amen. Vamwe vanenge vachiti dambonofara, dambomwa doro. Vamwe vachaenda nembiri yekuti takarimwa. Amen. Ndobva zvazodii. Ndinokudza chimwe chinhu mwana wamai vangu. Rega ndinokudza chimwe chinhu mwana wamai vangu. Saka Jesu nguva ichiripo. Ndikatichifunga mama muchitamba apa ndikati kungotora ngoma ukapinda mumba mako wega wovhara dhoo wombotamba ngoma uri wani so uchinakidzwa so uri wani. Ndikati saka kuonererwa kau pane vanhu vakawanda nembiri yekuenda nayo but rega ndikuudze kuti muviri uchadyarwa uyu asi Mwari achaupa nepaanoda napo. Amen. Kunoku kunotyisa kana tauya kunoku. Kunoku kurimainda kuti newe takamira pako next mune makamirawo pangu muchitotaura kuti ivhu kuivhu but ndakandichiti vanhu ava dai vaiziva kuti murume uyu dzaatarisana nadzo kauyu murume uyu dzaatarisana nadzo manje imi muri kuti arege tiite zvataita tese but ari kutoti dai vanga vachiziva zvandakatarisana nazvo dai vanga vachiziva ndinotyiswa neshoko rakati chikanzi ndinodawo kuti mutumiro munhu anobva kuno kudenga nekuti ndaona kuti raza rakagara pachipfuva ini ndiri kutsva kuno chikanzi hatikwanisi kuti isusu tauya kunoku ikoko kuuye vanhu chikanzi oraiti kana zvisingaiti kuti kunoku kubve munhu anoi chitumai anoenda pasi anonoudzawo vaningi navangu kuti zviri kuitika kunoku hazviite chikanzi aiwaka pane varipo vakasatonzwa ivavo vanongouya pauripo. Saka regai tipine Mwari neshoko rawo masikati ano kuti Mwari chavanodyara vanozochipa muviri nepavanoda napo. Patadyara baba vachamuka nemuviri Mwari paanoda napo zvichienderana nemabasa avakabata. Haleluya. Saka ndangotenda Mwari masikati ano ndiMwari vakanaka, Mwari vakatendeka, nesuwo tanga tisingavazivi baba avo asi nhasi tiri pano. Amen. But now ndiri kuzouya ipapo usinganamati, toda kuzouya ipapo tinyatsoimba hosana yemashuwa. Haleluya. Regai tinamate. Baba tinokutendai mazvita enyu Mwari wenyasha, tinokutendai nebasa rose rakabatwa. Baba tinonamata muzita raJesu kuti kubva pakatanga basa iri pane vakabata, pane vakabvisa pavakabvisa kuti tive patiri nhasi. Baba tinonamata kuti varopafadzwe. Tinongokutendai Mweya Mutsvene nebasa rose rakabatwa. Tichikutendai nevana venyu vari pano vanhu vashoko kuti mumwe nemumwe paachadzokera kumba kwake anenge aega. Baba ndinoda kuti mutaure navo. Taurai nemumwe namumwe muzita ramambo Jesu. Tinotenda Mwari tichidzosera mbiri yose kwamuri muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tingokumbira kana paine vafundisi varipo vangosembera padhuze. Amen. Vafundisi varipo vasembere padhuze. Amen. Hanzi nekuti Mwari pavakasika munhu vakati uchadzokera kupi? Kuivhu. Saka isu tinoti ivhu kuivhu, bukuta kubukuta muzita raJesu. Amen. Tinotenda Mwari. Regai tisire vari kuita basa ravo rekugara. Amen. Hama dzacho sori zvenyu, uyai vadikani, vadikani vababa, uyai muisewo ivhu. Amen. Vadikani hama dzose tosira kwamuri. Amen. Ndakudzosera nguva kuna MC. Amen. Tinashe.